Muri yeZimbabwe zvinasi kubuda pachena kuti vanhu vemuZimbabwe vagwadziwa. Vanhu vemuZimbabwe vagwadziwa kubva kuna Douglas Mwonzora kusvika kuna Sengezo Tshabangu kuti vanhu vari kungoita masellouts vachibuda mupati TSHABANGU pati inenge ine majority vachinoita vachinosela out vamwe vavo. Saka zvozosvika kuti vaexpresse mafeelings avo vachiti in the near future we must find ways kuti zvive costly tikangowana munhu anenge angoita sellout. Satabinda munyedu muri yeZimbabwe nokuridza chibva wasubscriber wolike woturn on the bell icon tombochoina maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti panapa pari kunyogwa pachinzi people cannot betray the struggle and face zero consequences. Currently, selling out has become a lucrative endeavor for selfish individuals within the party. Douglas Mwonzora sold out in 2020 and received funds from the government through the Political Parties Finance Act. Tshabangu is also following the same path and stands to gain even more. He can walk away with over 1.5 million USD since CCC had more MPs. This trend must be halted. Saka kuti munhu ari kuti aiwa trading inofana kumisiwa nekuti kuona kuti vanhu vane umbimbi ndoga, vanhu vanokara vatiti ndo vanofana kuisa change muZimbabwe vanogouya vachingoflashiwa nemari votoenda kusite kweZambia. Sachimbotudze mafungiro enyu muri yeZimbabwe zvinomisika here izvi? Chimbotudze munofa kuti kudipi nemucomment section medu aka muchisubscribe kulike pachenotina on the bell icon. Tomboshana maupdates anokupa pano paZim News Live.